sunungurewo kwanza kuwana murume semwana mudiki ndodo kurarama ndini murume ndane maomwedzi 5 arizire murume ndahamogara iye aripo ane agere nomwe mukadzi ndandozivi chinonzi murume kana mutogomangirwa kwase dzangu handisi ndozatitokuchatisa iye zvinode kuchatamuzai kuchatamura Pinda nhasi mudare ramambongezi nyaya yemurume nemukadzi vanga vachinetsana kuti mu4 years dzese dzavakange vakarorana mukadzi haasi kubatira pamuviri. Nyaya iyi ichinyanyisa kukonzereswa nenyaya yeJadel. ini ndakarorana nadhivo 2021 takaona kubasa pamaini pandaishanda tikatororana akamubvisa marumba wedu tarorana badazoenda kumba kwavo taenda kumba kwavo akamborora mukadzi kumashure ini ndakati handikwanisi kugara pakuko wemukadzi tinokamukida pakapamueka takapiwa kuko vaakanaka pavake mubhadha wake takavaka 3 rooms kubva tatenga mombe kubva tatenga ngoro kubva tatenga propati yese yemumba badazotenga zvese zvazvinodiwa mumba zviri mukati magumbezi mapureti zvese nezvidhubhaiki zvadaro takabva kubasa padaishanda padachibva padaenda kuKadoma takatanga kunetsana iye akaenda wevana indine vana vangu panyaya yekuchengeta vana iye akati handisi kukwasakwana mari kuti ndichengete vana vari vaise kumusha pedu ine bva ndati hazvikwanisiki nekuti mai vangu vanorwara mwana wangu wavanaye ndiye anovacherera mvura sinzi vakamuchengeta vana zvadaro takachinja basa parandoshanda kumazowe tashanda kumazowe takatadza kuwirirana asi nayo takatadza kuwirirana iye akangobva ndoenda kumba paakadzoka kachinditi vabereki vanditi mukadzi womushanda haiti ndobva ndatikoa kuti mukadzi anoshanda haiti wakadii kunge wandiudza kudhara kuti mukadzi anoshanda haiti musandaita kuproduction pane zvandakaisawo zvine simba rangu ndobva zvikaito zvandagara dare kumaperi nevanhu vechimaperi vakati mukadzi anoshanda haiti ndobva ndagara chinetsana kudaro ndakabata meseji yemukadzi aidanana nayo ndobva ndabvunza kuti mukadzi uyu yaisa meseji ndiani zvikanzi ndiri gogo ndikati gogo vane kuti unotamisira nguva yangu here zvikanzi zvaamubvunza izvo zvapindura ndizvozvo ndakapa nhamba dzagogo vake vekukadona ndobva ndavafonera asi pandakavafonera indaita sekuti ndini hanzvadzi yake handisii ndobva vanditi uri kupi ndikanyepaka ndikukadona zvikanzi ndikuitei kandabva kunze pane zvinoda kutadzisa mukadona zvikanzi uye nekupa ndikati kwakanaka here zvikanzi pane muroora mukadzi wamukoma wako ari kuda kuenda kumusha musi wa1 December last year ndobva ndati ko aanai kumazuva akazoti sei zvikanzi haite bhozi ariproduction akonda mari aisa kumba kwani kumba kwavo ndobva ndati ho ko zvinhu zvake zvaakashanda ndoita sei nemba yakavaka zvikanzi chake imapoto chete imagumbezi imba ndeyababa mombe dzedzababa ndobva ndati ho saka pandakakata foni ndakabva ndazovafona kuti bheki ndikati sorry gogo ndimambo wamamuchara nani naye ndobva tanguti ndobva ndasiya foni ndakazosiya foni kunina wangu vakazotika nenina wangu handisi zvakapindurana indatisisi zvadaro ndakagara ndobva iye anditi handei kupi kuKadoma ndobva taenda kuKadoma tikasangana baba vake nababa kusangana muKadoma vati handei kumba kwedu ndobva taenda tichienda tikasvaka munyai ndobva zvikanzi vamwe variko here zvikanzi handisivi ndobvafoneiwa zvika handipo ndikwanaiita basa ndobva zvanzi amai amai vari kubasa vakabva vamhaya zvikanzi maisa izvezvi takatomira pamba penyu titomhaita setachira makomba embewu taakumirirai mama wangu akahaya mota kubasa wanga ari paya kumba kuti zvikanzi taya nemwana wenyu achiya kuti kugara naye nekuti haazvari haana kuita production yemwana mumusha ndobva zvikanzi vakati ndobva maya nazvo asi madherera masingafani kuudzaini mutezvara kumashoko ewanyu kaitangoti tingouya tigadzirisana isusu zvatanga tichifunga ayo tingati ndo sosi yedambudziko razoita kuti muuye zvese zvekuudza isusu kazhinji kana mauya kudaro handiti tinoda kuti atiudze pakaisana zvakati handiti
tazondiwinza kudaro ndechakati handiti chaunza munhu kudaro chine zvinenge zvakonzeresa zvinozoda kutsanangurwa tazvibvunza handiti makwa tiudzei kuti nhasi chamavinga kudaro imimi chii chendiunza nhasi murume akanditiza kubasa kwataishereteshere tesi ndobva aenda kukadhoma ndobva anotora mukadzi ofanira naye last year ne2 December ndobva agara arikoko ini ndakabva ndaenda kunobvira nyangu kusipotida zvinhu zvangu andipe zvinhu zvangu sinzaroora mukadzi andipo simba rangu randakashanda saka zvakanetsa ndobva atsvaga loya zvadaro ndobva azombodzoka asi kani chandapa ndechekuti inini murume uyo haasi kundida asi ari kuti anondida bandane 5 months singazivi murume chingogara kana zvandadya achizive pandarara pazivi asi anochindiri kumukadzi wangu saka ndava pano pamberi pedare kuti ngandisunungurewo ndikwanise kuwana murume semwana mudiki ndidowo kurarama ndiine murume ngandipo kuti handichakudi sinzi ndaane mamwedzi 5 arizive murume ndahangogara iye aripo ane agere nomwe mukadzi nehandizozivi chinonzi murume kana kutobvongerwawo pase dzangu handisi asi anoti ndiri mukadzi wake ezvine munogarei ndogara kumazowo kumazuwo iye aripo tadombo yaso kunaindi ndokwane mudzimai wake mari iyo Somari, kawanzora nyezo, nduga, ndugu mnozo. Nyezo kwa ndo kwa ndiye. Teza. Bona teza. Kawanzora nyezo kwa. Kuri kupi bado man. Ndikupikisa nezvavakataura ndo mbiro kuzvitaura. Pambuzo wangu kupi bado Rukado. iyo mukadzi Mukadzi akandoramba gore akapera ndisandikaenda kukado. Musi wa 21 November. ndopoka kudo. Akani ndumbo ndinawo. Ndumbo ndinawo wakandiramba. Ndumbo wakandiramba. Saka una mukadzi uyu asi tori wako. Akatoramba Mukadzi asi tori wako. Asori. Vanatezva wakatsanangurira kuti ndomamira zvaita. Akatombosvika nevabereki vangu ndikaramba kugadzirika. Ndati vanatezva vakamatsanangurira ndaramba. Anatezva ndakatosungisiwa ndakatombosvika ndakuzama kugadzisana. Ndati vanatezva kana usina mwana wako wakamuudza kuti mwana wenyu andiramba. Ndakaenda. Ndinowaona wataurira. Ndakanotaurira nachidzama kuda kuti tidzokedzana. Watoti munhu akandiramba saka ndati ndidzoke kuti andide. Aiwa takuzodzokera kwandakaenda kwatezva unge tatataurana pafoni. Takuirana kati yo kana wakundida chidzokera kuvabereki vangu. Totaurira kubviri pavo. aya masamunzi Umbori ukumva 21 ndopakanondimhangarira. Aiwa, iyi nyaya yeproperty yacho. nokuti kana munhu wamuratidza kuti uchamuda Anogona kuda mombe atenga unaye mavakaimba Maindasei. zvese wozongotiwo wavhenekaita mani ityai ngozi umbo ndokuti ari kuclaima property yake. hafanirwe here kuclaima property Kurambana. Inanzokuramba nekuti chakarambwa musi wa 21 saka ndechikonzero chandanda chakapa azondiramba. Tati wakapawa bhuku here ukataona uri umbo uri ati umbo uzvi ndezvekuti ndezvekupanana mbeu ndezvekupanana property. Kurambana munopanana bhukuro. Ati yenyi customer meri here. Ndotsaka Andozati sinokuchatisa iye zvino nekuchatanudza iye. Kuchatanura. Saka iwe uyakakupa iri bhukuro kuti murume wangu ine zvepano pamushanda zvitadza ubhukure. ndana kuti pasi ndapana ndasungisiwa. unosungiswa Saka iwe shamari ndinoda kuti muchirambana munhu nhasi. Zviri official. Mukadzi uyo uchamudeyo. Mukadzi ndaimuda pandatochamusika. Iwe nezvozvo zvaakaita izvi hauchamuda here? Mukadzi Aikashi. aiwa Asina kumirungo chani. ndikuti atondudza kuti hachandida bhozi inini Ndatini mukadzi uyu uchiri kumuda here? kana takada kuti tagara pasi tikataurana zvekunetsa pane Zvakakanisa zvakakonzeresa. zvikunetsa hapana problem. Ndinogona Unoda kugara nani pasi kuti mugadzirise zvikunetsa. ndosaka tauya kune dare kuti nditaura zvakaitika kusvika zvazokonzeresa izvi. Pane nyaya yakaitika kubva 2020 kusvikira nhasi. Right. Saka pane nyaya unoti gadzise isusu munhu. Aiwa handivataura nyaya yavo ndidataura yangu yakaitika. Wanzwa zvimwe. Tabvunza kuti mukadzi uyu uchiri kumuda here? Ukati kana tikagadzisana pane zvikunetsa ndizvi. Ndikuti ndada kumuramba. Ndikutowirirana izvozvo.
ndoba ndiri kuti hapana chaarambombo pakati penyama uyo anokupa gupuro iwo anokupa gupuro utori mukadzi nemurume ndosa uchona uyauya kuno ati pane 5 months usina kurova usina chawati dha 5 months hapana zvinopedzesera zvakuripisa mombe unoipa kuno 5 months akutotinyepera tokupa mombe pamwedzi uyo pamwedzi wesiri wakanga mari pamwedzi pamaviri wasikori wakanga pamwedzi so kuti ugare mukadzi wako mairi wakanga wachiri uyoka aiwa zvimba zvinobva amene achikumbera kutaura mambo nyaya wachitaura nyaya yako atika wataura nyaya yako wotada kubvunza iwe wati pane nyaya dzinoda kuti dzikagadziriswa kuti vanhu vatataura topedza tezvara zikasati vapedza tezvara iwe chitaura nyaya yako iwe kuti usaende ku 5 months yei alright pamusoro mambo mufukaini 2020 ndakasangana naajuma yavo midhinga indanga ndine mudzimai wangu andani naye mudzimai wangu anga ane dambudziko rekuti aioperate saka pakaoperatwa vana vakabva anza vachakwanisi kuenda mberi chibereko ndobva ndakwira nemudzimai ndikati ndine mudzimai wangu but ane problem yemaoperation saka iwo kana uchindoda kuitirwa vana mudzimai akati ndinokwanisa kuita vana ndina dambudziko handina kuti ndakatobarwa zvakanaka tobva tagara kubva 2020 swira tobva ndatikati kanororawo tikatotiwo mafilongo kusakwa ndikati ndakuda mwana mai akatanga kutsikatsika pati ndine jadhori rabva rakuda kuexpire mbira iri expire ndinganobvisi mari tobva ndamirira tobva ndataura futi 2021 akadzikatsika 2022 akati ini hapana chandichashandisa handisi chichiri kuneka tobva ndagara kusvika vasiya basi 2022 ndobva ndazoenda kuglasgow ndishanda navo ndanda kushanda ndege vasingashandi ndikatoona mudzimai wangu kushanda kwandiri kuita kumari haisi kubharanza kuti ndiise uku neuku tandafunga kuti iwo uchinda pamba zosingashandi utore vana da unochengeta vana ndokwanisa kuvachengeta vari kunze kwavana mudzimai ndofunga akatsamwa akati iwewo wagwadziwa nekubhadhara mwana musiri wako $20 pamwedzi nekuti wakari kubhadhara $10 pachemu kumusha ndikadai waiso nyaya yedu vachengeta vana pavana kuti ndizokuita zvandikushanda kana 18 days kuti ndizoti unokundotosasaru dzekuda panzvimbo akatsamwa nyaya yakasvika patezvara tobva ndabva ndikanyarara ndobva ndazoenda kumazuva ndichishanda saka mai avo vanga netsike kuti kana vakakonana vanogona kutaura kuti ndipe mari yangu ndiite life yangu saka ndaa kumazuva pakazoona basa mai avo ndikatoona iwo une vana vakatadza kuya kumusha kwedu saka iwe ndoda kuti pei yako handina chandoda kutora pei yako shanda kuchengeta vana uchitenga zvinhu zvako zvechikadzi ini yangu onda kuchengeta vana vari kumusha ndichitengawo zvangu zvechirume tikawirira ndofunga takashanda vaita izvozvo muna January ini pachenyu muri tu hamuna mwana hatina mwana hamuna mwana so hatina tosanyakanetsa kuti mwana iwe vana vako haasi kugara navo saka pane problem tobva ndabva January tobva ndati iwewo tida kuti ngatiendei kunyaya tatodzwa nyaya yako ndokungazi haasi kuda kuchengeta vana vako hatori kuchengeta hatori kuna bhara kumba kwacho saka ngatiendei kunyaya ngatiendei kunyaya ndatoita ibasa imi amai makaenda pamurume ane vana vake vamuri kumurambidza kuti achengete munaakwamurambidza kuti muchengete imi tatombowa muchingotorawo zvirenyu vana ndevana vangu zoti mwana wangu ndambowa muchitora zvevamwe vana kuti tine vamwe vana futi vatisiri kuchengeta chese asi muri mudzimai wacho vanofana then kana uya kaona nda kuchengeta vana vake anoendeka ikoko pamusoro vana vaisitagira basa tasingagari nevana vangu vanovegara mai vangu vake aiwa but pani paataura ndakati vana ngavauye vachengetwe vese ipapo akataura aiwa ndakati mama vangu vanorwara ipapo akabatwa bp mwana musikana ndianova bp ndianova wachira hazvingagoni zvingasiya mai vasina kuhamba vabatira ndomhinduro ndakavapindura kuti ini ndine mwari nemai vangu varkurwara madezi avo pazvakatarikati mwana auye kuma vanga vati mwana anga vananga vaende kumusha vanogara pamwe chete mari yapoindi yemuri muinze ane 2 mapoints akasimba
ndakaona nemusoro mai ava havasi kuchengeta vana pamwe chete vavo nemurume unonzisa 1 point veshuwa murume ukadaroka munoita problem naye. Chechipiri mai ava vari kunzi havana vangoramba nejadheu ravo kubva pavaroora saka muna mwana hapana mwana izvozvo pamusoro wemama pandakataura tiri kumazoe ndakataura munin'ina makore mangani maroora tine 4 years rinondoiti 5 pasina mwana pasina jadheu rakatobva rakapera pamoisa apa macho patakakonana pacho pakutaura nanovhemba takataura nemunin'ina ndikatoona mufana wangu akaroora munin'ina wavo iwo wakataura kumashure watone mwana apa pana mwana ava mai vakati ndakutonobaiwa vakaenda kunobaiwa 5 vakatonobayiwa ndinavo nekuti ndandakavaudza kuti kutakuchengetwa vana nemwana mbuya vakatsvagawo amai imba iyi yamuri kuchemera maningi ndimukutoparadza imba iyi chinonzi mukadzi pamusha kubereka imomo dai kutaurira zvinoita hama kwete dzekouni chete kwandinobva wenyu kunobva vanhu vese vamuri kuona ukagara nemukadzi akaisa majadheo uyu anogona kwepachaka chikudai da kutaura isusu takatongozvita mumwe taona munhu akaita zvomunoita izvo aita zvemajadheo chimwe mukadzi iye pacha zvake aidanana nemunhu but pressure yakawana kubva kwatiri yanga iri extreme nokuti yakatosvika pakutoti kumukadzi shamwari ngatibhoti chekutanga chavakaita ndechekuti ngatibhoita kusouth africa because yainge yavapo isusu ta pressure yainge yawanda kunana bhuti vana madzanzva dziri kuchichira nokobati dzaisa pressure kuti nomajate uyu saka vakati akambotiza nobva kuenda south africa ndokubva futi kusouth africa kwezvakona kunyatsorodi kunofamba zvakanaka ndobva adzoka futi muno matiri muno muzimbabwe muno andizvozvona sikana angane iyoye nekunzi majatero ndobva adzoka futi nobva aona kuti pressure nekunzi isusu tikuda mhani makore akupfuura mugere vese 5 years mukadzi anozvara murume anozvara asi mukadzi akaisa jatero muri kutaurira pakatoita pressure yekuti vakasiyana vanhu asi kutaura kwada kuita izvo vakadzokerana vakazodzokerana mukadzi uya vayanana nevabereki vake vakazouya kudzoka kwatiri dzokumbira uregero reitwa nemwana wavo chezvo ndito nemwana ava ne12 months munobva wodzoka uzokumbira kuti mwana uyu aita zvinhu zvisiri izvo isuwo sana baba tasingazivi kuti ari kuisa mishonga iyi inoti vanhu vasazvare handinuzvo ndokumva nyaya iyo ikata ukaita kubva saka mototi kana tikatika zvadaro pane production esamudinza muna production saka mbonyarara toda kupa example yezvekurarama ndokumva pazonzi production yakutanga tikati aiwa kana production yakutanga ngawagara ezvo vatone mwana negore chakada twakufamba kaitotone makore gore richi ndokagore 6 months chane gore 6 months zvino itoti chachafamba baba vakandanditoneje ndesemuna akamboroora ndine mwana mudiki ndobva ndaudza mwana wangu mudiki vakati ngatimboshanda timbovaka jadheu renu vasvada kuexpire ndobva ndavavinga ndikati ndipei mari kojadheu robhadhako vakati handina mari chiporisei rakadaro rakaexpire nabasa ndomhirodza vakandipindura ndavandiona ndinavo semuna angaitwa nemurume ukaenda kunorinyiwa here handina unorinyiwa sofa handina kana chandiri kubayiwa sofa ndanafonorinyiwa bvasi rakaexpire ndakavaudza avo mai vanondinyepera bhozi pana ndikuda mwana vakatanga ndiudza kuti zikuramba rinenge hamino problem yeti kana ukatanga waonedza dheu zvichiramba kuti tizonyanga kusika kuti simuketisa muta kwavo ndakazoona mbegu munepepa rakadzindowa 8 September rakanobayiwa yati ndisingazizivi ndikamufunza kuti kondoti bayiwa sei iwo chiti zikuramba ndo pakatangana nyaya yekuti ndazofanira mubereki wangu kuti ndenge vate zvavo kuti mwana wenyu akuramba mubereki pamushashuwa muroora tingaitirane zvinhu zvakadaro imambuya imimi murokufunga kuti zvamuri kushanda muchiwana mari nekudini zvinokubatsirai hazvina ramangwana kushanda kunopera unosvika panguva yekuti unge uri paunenge wakachengeteka zvakanaka handiti makora musha unodikanwa sokuvaka kwamakaita asi uine vana mukati ukaona kunzi komuri kufungei unoshaya kuti ndiri kufungei taita sei kwemi munoramba muchindibvunza zvinhu zvandiri kufungai vanenge vachibvunza kuti ko munenge muri kungoramba muri vaviri sei munguva muri kufungei
aiwa totaura kuti kwanza ana production ndo yani production toka kwete kuti amuna production kuti amwaki munogona ke mutori mukadzi ari brain kudarika vamwe vese vangaenda uya kunanga chitokudaya chiona mukadzi uyu chaakatogara nemi 4 years musina mwana ane zvaitochiva pamuri mukomana uyu aigona kutoona kuti mukadzi uyu anenge nechi upstairs dzinoshanda kuti pfungwa dzinoshanda mukadzi uyu anoshanda but nyaya yemushonga yekuti munoenda kuniswa mushonga manje iyo yakashata kutaura mai kana kuri kokuti muri kufunga kuda kugara nemurume at least yamaita yenyu hwani mumboti achomwari ngatimbochengetai kuti ngwezachi timboshandisa mishonga iyi inodzisunga ukama va problem yakati ndekuti akandora ndinaro semunhu anga munhukadzi aiwa rinobviswa riya ndakatovaudza sababa kutoudza ndinejadheo kuti ndakatomuudza ndinejadheo ndikavaudza ndipei jadheo makavaudza but pane rimwe ravakazowana rine kare September andiniko ndaingomejadheo chete ndora ndandinaro chete panguva yacho ndakatodayiwa mwana wangu 8 September ndakatodayiwa mwana wangu ane 6 weeks wandinaye ane 6 years ane 6 weeks ko 8 September andinodikadre 6 September ndinachandikushandisa izvezvi ndikuitira nemairasi ndakambobvunza ukati ndosaka ndati mwana gore unouya 2025 nekutora expa january ndakuramba ndati imba kurikuidere nemurume wako kurikuida ndakuramba iwe taura chokwadi andakuramba iwe aiwa ndatourira newe kana wada imba yako chitaura unofanira kutaura zvechokwadi paunenge wakaitacho wakaitaka unofanira kuti accept kumurume kuti izvi ndakazviita izvi ndakazviita izvi ndakazviita upanzizoneza mutaura ukaziva urambirei uchida kuramba uchinetsa iwe wanzoti nyaya chayo ndeinhuri mumba iwonga uchibvunza kuti life vanzi baba havasiri iko zvino zvine zvavaka uchigadzirisa ndoona kuramba uchidzoka kunana jadhera uri kunyanyodei una mwana anonzi jadherasaka ndo zvatiri kukuudza kuti iwewe chauramba uchanetsera chingwa uzwa panga paine weakness yako handizi yanga ichiita kuti murume uyu atadze kunzwisisa kuti uri kubva kuri kuenda kuri wewe kana uri munhu ari kuda imba uri kurambire wakakavara mukati medarima iyo kanyaya muenda mberi inofanira kusvika mwana papamutika ndechekuti mwana ukamuchemera kumukadzi zvakanyanya unopuhwa mwana handisi mapoa nokuti mwana haafanirwo kuitawo kuchemera nokuti mukadzi atitongouya kumurumazva ndaakuenda kubasa rikunobereka vana chete chete zvinoda kutumwa here munhu ubereka vanhu bvunzo wangu wabvunzwa namambo wanziwe imba uri kudai simple question imba yako kuide uramba izvobari zvinochicha usingadi apanenge ndisingadasi ndakatotizwawo ndikatomufonera chekutanga ndechekuti unofanira kuve uri munhu ari honest kwakati first thing chechipiri zvandichinotaza murume wako ikao ndirogona kutoona kunge problem inogona nekutobva kwauri uyu ane yake yainayo yandamuonawo zvakuti iye semurume ari kugona kumira sababa pamba bcause ine kana ndiri murume kana panoda ndigona mukadzidza chateuka ende kusovha inyaya pangwa kusitora mumukadzi kusovha kuti mukadzi abvise jatewa kusitora mumukadzi inodori weakness unotaza kuti baba vasiri strong enough because kana mukadzi ane jatewa chinhu chonogona kutoti chamwati pinda moto kana pasina mota angatifambi andi makirinika ndauya nemukadzi uyu ndimubvisechi mukabvise imari iyi inenge $10,000 $10,000 jatewa ukaona kuti pakuti wana mukadzi pakusvika kuti anenge achibayiwa achisova jatewa ita sei uri baba uri pamusha ipapo uchitendera uri kona kumira sababa ipapo imi wamarika challenge yekuti kana mafunga kuti muda kugara nemurume murume wotozvizivisa kumusha kwenyu munhu azvizivisa kumusha kwenyu anenge ane chitsvambi chekuti kuti asiyane nemi kuti anenge akutoti ndiri munhu akatozikanwa ndiri mukwacha ari kuzikanwa kune mumusha andiri mumusha manje zvinenge zviri pamwe natozvaravake hana kana problem nakuita kuti kuite kunhu vanogona kuvaitoti vanhu vanotoda zvekutoti asi imi mitimi maukanganisa kukonana kwevanhu vanoira hapana need yekuti mugare muine jatewo kana maane munhu wamafunga kuti ndafunga kugara nemunhu takuvaka zvandahoti ane mumbe tavakamusha tadii saka maamuchida kuti kana imi mukafa muri toti lese maite accident muri vaviri
mombe dzamuri kutaura nemushowo muri kutaura usana nani nekuti vana venyu kaimimi vamakazoita murugu vane kumushowo kwavo vanotozoita apa pamuchapa mugera pavana venyu ndivanozosara vari pamushowo maitaikizeni mune vavenyu kuchinhoyi kunonzi mazowe saka zvinhu zvechisimba renyu rinosara chidwa nani kwenhaimi pamo kumazowe uku mai vanoshanda pakampani pakampani baba ndobva vadzoka kuno vangoshandawo pai same company kampani yapatsanura murume nemukadzi kuti mwaita kwake mwaita kwake kwete mutiza makatiza makatindwa nekampani ndakatobva kumba kwavo tikataurirana indikati indinoda kuti mudzimai wangu asiye basa bhozi kana achishanda taakutoenzana pakutaura tichaurirana nezvotechida aende kumba ambuya akatega ashande kana aiwa ndaita zvakaitika vakati rega vamai vashandi kana vasingadi kuitira mwana roora umwe mukadzi ndo zvakataura ambuya kuti uyu kana achida kushanda uyakatonzi kana achida kushanda problem yenyu yazvinoda kushanda hakuna problem kuti imwe saka maminista anaone kune mamanager ukaenda pabhengi ine tomanager wanangomanywanatone mumwe manager chakaenda chikuru andofunga kuti basa ramuri kushanda imi mberi madegree iko basa rekuti pamwe zvamurikuita pamakambanyi ipapo nekosiiviviri kuti mushande ipapo ndefunga kuti ndikawadaro vachaenda kumba vakatiendea muri but handifungi kuti kunyanodzidza ikokokokokada zvakanodzaka akuti kuti kungatoita kuti usarohwa kuti une vakadzi vakafunda vakadzi vakafunda inini ndine vakadzi 3 mumwe asina kudzidza wacho ane diploma vamwe 2 vane madegree saka hatitauri nyaya yekuti kana uchioperaita west yatova basa rekutoti mbayangugaii kune vakadzi vanotoshanda mabasa ekutoti watomuna munototi ndewangu here mukadzi unotombozvibvunza iyari wako atiti makabata saka musati kushanda mai kana maenda kubasa mashanda zvemati nekuti kushanda nemari neimba zvinhu zvakatosiyana automatically mukashandisa chibasa nemari mushama makaroorwa munoita dambudziko zvingozvitora semuroora semukadzi wepamba zvekubasa zvoperera kubasa kana mapamba imo baba kuti musati pfungwa yekuti munhu akashanda ndokuti aite problem anenge achitori problem kwete kuti basa iye munhu yende anenge aitori problem basa harina problem saka munofanira kutsvaga mukadzi uyu ane problem ipi nekuti harisi basa rakasamubvisa inonzi jadeu handifungi kuti inyaya yebasa iyi yakaita kuti asabvisa jadeu kubasa akumbonzi munhu musadzi nemademu ipfungwa dzake dzinenge dzakatongoitawo seizvo dzinenge dzichiti idzo kuti ndizofunga izvozvo zvekuti vamire basa ndakatombotora nzadzi yangu mazero tikataura naguresi wako avakati inana hazviite kuti ndiite mimba ndiite 2 years ndisingashandi ndiona basa kusisina saka dambomira damboshanda ndisati ndozoita mwana akumachaina havape live iyaitotozoita vakaramba mutemo wezimbabwe uyu mutemo wenyika manje wazomachaina mukadzi akaita pamuviri ari pabasa anopiwa maternity leave mutemo wenyika kana vana vechikuru vachipiwa ari pabasa zviite vari kurambirei vanimavo chete nyaya isachiti nyaya yemimi yaitombori nyaya yebasa nyaya inyaya yenyu muri vaviri mai vagarisa vashamwari 5 months yako mumba naadzimai vako wanditira nyaya yakana yadaiso tibude nemapeto ayo inotinetsa sedaro nyaya dzenyu dzamatiudza dzese mimi hapana nyaya inokurambanisei hapana kana wani pamtorema inini mudzimai tinogona kuwirirana pamusoro pekuti angakandisungisa apo tikawirirana tikaenda tikanobvumisa toita tonotaura natezvara kana vane zvavanodawo totaura natadzimisa because tinogona kugara tese takasungisana kana magara mesa mushera ningatizvese zvinhu asi yakabhiriswa kudare kana vanhu tinge mawirana izvo zvedu vanoona singawirirani tinogona kuibvisa toikandawo kana zvisina kupapa zvakanaka zvatiri kuda ino muti tinongona inyoresa inongonyorwa tinodzoka kuti
Saka unoona mukadzi kana akuita izvi anenge ashanda newe zvinhu zvamashanda mese zvakudyiwa nomumwe ndizvo anenge asachata bozi uyo anenge akuti inini ndashanda nemurume wangu iwe wozosara manje pange ipapo pamubvunzai kuti mukadzi wako wauinaye warugara bai arugara bai arugara kubasa kwani kwandiri kukado unoshanda bai kushanda kwamachaini ungachaini Glasgow kwacho kwete kumba kwenyu kuna ava kumba kuna ava kusatenda kumba nyau tatatangaurana apa ava tozosanganisa atakuirana ana tomuvira akaenda kumba munhu musangu ayo ndakatotorawo kupamba ziya asati aita kumba ndikurawo kuti kumba kwava hawanenge hako ikoko kwavo wakatoka ndikurawo kwava hako kumba ikoko tori okay hatikutongeri hedu pakuti munofanira vakadzi vangani endavapa muinzaniso vamaita daitisa kuti ne3 ndaita kuti musimbe nemurume andizika imuodza zve3 venyu vamuina vamadiko vaudza kuti mukoma wabhabha ane 7.5 saka uda tiri kutaura nezvekuti murume yake anogona kuita madzimai yake 2 kana 3 andizika asi hazvifaniri kumukonanisa fanike mimi mutori vakuru zvekuti mufanira mutori nerespect yakanyanya munhu wake wanenge afunga kuti zvakaita sei ndimakatanga kupinda mumusha kunyange zvenyu mune zvimwe zvinhu zvamunokanganisa asi mimi mutori vakuru ini ndakanza mukadzi wangu hatofaniri kuziva kuti paipa akambodzoka kumashure akaziva ndopakasangana nendzodzi yangu yandazoya nayo akaya kunoti zvarakandokumbirawo kuti mutaurira nadzokera nemukadzi wangu nekuti zvandakaita ndakashanda nemukadzi nguvarefu saka ndikuona kuti handingasi mukadzi zvakapindurwa kwepi wangu kanziya kana mawirirana chitoda kuti muwirirane ndobva ambodzoka kumasoko adzoka ndobva adzokutiri ini ndakanzi inini nemukadzi wangu hatifaniri kuti ini mukadzi haafaniri kuzviziva chini nekuti akutaura tese ndakatoita zotozomufonera mukadzi wacho ndini ndikamubvunza kuti nhaiwe sevakadzi ndikati ndakataura nesemukadzi inini pachangu ini ndinakafonera ndikati murume wangu ari kukusvikanza ari kushukudu ndokwaari ndikati aiwa murume anga ari kuno ndokvakatokasha mari awasadii ndakatovanzirwawo kuti ndiri kupi iwewe uchinotaurira uyo kuti ndiyo problem yako ndikuti umudzora kuti handichadanda newe chako ndakata kumazoona pakunotezva vakatuwirirana ndoanotora kubvunzai nemunyanya wangu ndikatama isusu tochiwirirana asi kwava nemudzimai saka unondibhadhara nei ndikati ndinokupa mombe uyu akati ndikati inini ndichanotora mudzimai ariwo ndomisa gombota zenda gombota notaurira nomozivana uyu akati indinofuna mukadzi wako ndimudzotaaiwa saunofonera shamari yangu mukadzi uyu paakaisa shortcuts iwewe nenyaya yekuti wainzvenga zvaikonzera kuti ukaenda uku kuti udzoke uku saka manje akatoputisa uyu angauda kutoputisa gemu racho manje kuitira kuti kana kuitira kuti zvizikamwe kuti baba havasi kuyurugwira vachizama kuti pane vaine communication nemukadzi uyu but yenyu yakanaka ka baba vananzongo baba veu andizvo vagusumuka taurai baba vandi baba vengomana waina baba wedu amen pamusoro ichangami ndini mbereki wemukomana ndini vati zvara murooro wangu achida kuba takagamuchirana zvakanaka nenguva yose tichiwirirana taurana zvakanaka pane ndasimudzira loko kwangu pandanazva ndave ne5 months ndisina murume asi manje ndaitaura navo vari vese hapana 5 months vaitaura navo vari vese azvozvikore zvekuonana kuonana vanogona vakaonana nyange last week kana last month uya kutaura nyaya yekubedroom baba right kechipiri nekuda kwangu musha wevanani pandaiva kurudzira kuvadhisi ndakazoita kusumuka ndaona vachiita dispute vanani ndikasumuka ndikaenda kumba kwaseveri vangu ndaenda kumba kwaseveri vangu nekuseveri
ndauya pana ini ndiri mwana wakamafa kwedu kumba kana tichinge taroora tinorora tichitogara nevakati zvachese saka hakuna muroora achabva pamushamba pangu asi paita dambudziko inini seveni nekuti kubva vachinetsana nenyaya yekuita mhuri papa ndichirwa nyaya yemadhadheo ndichirwa iro rimwe dhadheo rakabewa muna september takanotonga kumba kwavo muroora ari kwavo iro ramai manje rimwe 5 years kumberi saka tikati seveni zvimwe zvinhu zvinoitika kumba wako ndogona kuti tonga ndichizvirayira kana uyu wangu mukomana asi kana yadzika kusvikira yakudawo imi varidzi vemwana kuti musha wovana unga wakekesenda muzvonduro saka pataka vakabva vasara vakarara kumba kwana baba vavo musure takanzwa dzanguva nyaya dzekuti vakutosindisana vakutodiva kuti zviri outside kwandii zvamanje manje ipapavo pavakanga vari vese ndikafonera seve rangu ngaseve ndoza kuti dispute yavana vanenge vari kuwirirana zvikanzira seve rangu hameno kana vangowirirana ukapanye zvavo ini kana vangowirirana imi kana mafu wangomutora motomutora ndewenyiko musandipinze mukati aiwa veichumi baba chero ndinondogara chero kuwadhisa saka izvozvo zvazvo zvasere zvazvisinei ini chandaingona ndiri kuti vana vagadzise imba yavo vagare imba yavo zvakanaka ende murume achizvitaura chokwadi chero zvisiri lauda achizvitaura chokwadi mukati memwoyo wake kuti zvandikuita ndizvowewo kuti ndisazofunge zvisiri izvo bozi ndakazozviona seisiri chokwadi ndakada kuda kuchitanga uchiongorora kuti oraiti mudzimai zvaane vana vake muroora uye mukomana ane vana vake pakasvika nguva vachangotanga kugara vesa akaita kuma 6 months kusina chinhu chinotumirwa kuvana vake kumbako vana ndiri ndinovadi ndinovachengeta kusvika ndataura naye tazama dzimwe minzi dzekuti tingataura nese kusvika iminzi ndine shoko rokutanga rekutaura kuti nemuroora ndikati iwe muroora ndakazwa kuti nevana vako 2 vana vako ndovana kumba 1 kwangu vana vachengetwa vanofanira kuzvechetera muroora haana kudavira asi ndakazodavigwa iye zvino pandakaenda panare vana mai todatogara kwamuri ndini lida ndinopamba ndinimuberekwa muchitoti vemuroora nereuyu vese ngaoipana ine kondishini yokunyanzwa kuti uyu mukomana yave ibvanaye iimvanawo futi right umwe nomwana vana 2 kana pane zvinokunetsai vana vagare panzvimbo ndikataura naye inini vangu vakaenda asi vanhasi vepirati muna muroora iwe muroora inini vangu vakatora vakafa vachitora mberi uye ngoita zvakanaka chaizvo kuti unoona vatezvara vanogona kuti vana vako iwo zvako wangoina uyu kwamupa mombe waenda kwamafa muchimuri mhofu waenda kwamhofu nevana wakamupa mombe iwe ndobva mhofu vatoti aiwa kuti zvifambe nokuti una chechiitika vana vakagara panzvimbo imwe chetika zvavanoitira ava vanotoziva kutoti iwewo pachako unogona kuita futi problem yekuti vana vangu pamwe kwavari vaswera zvakanaka saka kana vakagara mumusha pauri kuvaona vari ipapo vanoziva kuti murooro unoita muchengetedzi nevanongo vaketi navo ende mafamilies mashoma anoita izvi isu tiri vanhu vematare ndoda kutaura chokwadi isu tiri vanhu vematare mafamilies mashoma anogona kubvuma kuti mubva ndiripo anogona kuwanikwa achinzi ngawaiti muchengete mumusha vazhinji vanototi iwo kana watopinda munomusha uyu mwana wako akabva kuna baba vake iwo ndiwo tiri kuda vai munomusha vana vako vanoda kunani kuna baba vavo saka unosangana naatezvana vakadai vane pfungwa yekupatanidza vana ava vanogona kuti vanotokura vatori mabrothers and sisters munozoona mangwana apo ramangwana iro vana ivavo vakadaro so hapana anokwanisa kana zozovapatsanura vana vake nevanomurume wako vanogona kuzoita chinhu chisolid zvekuti in life unozowana vachigamana kudai isusu mukura kwandakaita mufamily nevamwe vazukuru nevamwe vana vaichengetwa nemadzibaba edu mumusha unoziva musha wemadzibaba unochengetwa nakawanda unoziva tinotori nevamwe vanhu unotofunga kuti mabrothers kwatiri ende asi turi hatina kukama munhu angokurira musha medu unazofukurwa mwari wakabudiriwa
Unazotaticheza unamugada. Iwe sikala problem izvo zvinoona ndibone. Haisi mbomongwasi changu kurari pamuchapepa. Izvi so kana ndokupaiwo foni. Womfonera kuti kwai avaita problem kwazi vakupa $500. Waita kubvunza saka waita kuisa paifoni yacho, mari yacho. Mandikuzvona, but asi mbomongwa. Indawo yokuti takamukurotese mushi. Saka ukaona vana baba vakuru avachiti vana ngavande vari vese. Iwo ndonofanira kuoneka mukaguluka kuti mwana wangu akaenduka. Ngozi wakuti mai vako. Aiwa, problem yakatika chikonzero chakaitisa kuti mwana asaenda because mai vairwara. Umwe wacho. Ako mukadiki. Karibi. Kari kuna mama wako. Mukari kuregere kuuya kune mama. Nyangu kwauri iwe. Ini tiri kubasa kwatira kutendera. Munoona chinhu chirikupa mai ava manyemwe mupamo. Inhau yebasa. Baba vavo chava kunopindura severe kuti kana vangowirirana ikoko vongoita zveikoko handinokwana. Havasi kutopinda vakasimba kureverera kugadzirisa dambudziko remwana. Dai mwana wokuti mwana akagara pamusuwo wekuti vanongoziva kuti kana akadzoka anongoya kuzomugara panapa. Haana zvaari kuita. Havairegerera kugadzirisa dambudziko remwana wavo. Atizvo mamuda kutaura. Zvavaiti. Ndaudayira zvangu pari kutsanangurwa ipapo kuti baba vakati kana mawirirana ikoko enda ikoko ufanira kuti ndidayiro. Chikonzero chikaita kuti baba vadayire mashoko iyaya, ava vana ava vari kuti vakawirirana wega mubedroom mavo vodzokedzana kuvabereki patsiva, togamuchira kuti vana kangaizei pamwe vari kuuya nonyaya yakanaka inoti kuti vagare zvakaita sei zvakanaka. Nguva vari kudzoka futi votadza kuwirirana. Uyo akauya padare after 7 wangu wauya akauya akasangana pamusha papana baba statisipo wakomana asangana na baba wakawirirana na baba wakati aiwa inini baba mhosva yangu yese ndikuigamushira ndoda kuripa mhosva yangu nomombe pachedu mumba zvisina matare saka baba ndoda kukubatisa ibhaiki iri pandiri kuuya kodzikinura bhaiki ndo pandiri kuuya kokupa ichi mombe. Saka isu tiri kumabasa ndikazodza foni ndafonewa namai auya futi akatora bhaiki yezvokasika isu taudzwa nababa kuti ndomunyaya yekavana vakwasha vanhu haana kuya nomombe yada wangosimudza bhaiki ri achiita sei anemukuona vanhu baba kuti baba nhasi warambe kuti inini nyaya kana kuti pinda kwacho ndichapedzisira ndakusungisa nokuti akazotosungiswa futi nokukwasha achibva ikoko ndamumisa kutakura bhaiki dzini ndindakasungiswa zvakatipa simba futi rekubva kupolisi koko ndomusi wataka kuzomhanga nyaya iyi. Anomuona tari kuda mari nomukuwasha panzvimbo kuti isu timuone mukuwasha. Pamusoro wemambo ndofunga inini patakakona nemudzimai adzora mazuva takufonera takuda kuvirira handii iye akati hatingawirana titege ndakuvabereki ndova ndachovha kuDubai musi wa10 ndikava ndanotora munyaya iye anga aripo takatofonana tikatosangana kumba tova ndaenda kutora munyaya yakapedza ndakapinda inini munyaya yobva aenda obva adzoka tiitese naava munyaya akati baba vati handachandotaura nemuri tu ndoda kutaura nababa ndo vakauya nemi musi wakataurwa nyaya asi kana uda ngosvikawo pambasvika uri mukwasha tova ndasvika ndikatogara ndikabiga ndobva ndaenda ndikati nichaendapo kusanyati ndonotora baba vouya musi wa9 tinouya touya tozogadza nyaya yacho ndida kuzochinja basa ndichida kuguma zoro baba vakati aizo ndiri kurima handingakwanisi ngechi ndichienda ndisevere togona kutaurana pafoni toziva kana kanaka ndo ndadzokera futi kumunyaya ava ndikafonera ndikati tina kudzokera futi musi wa9 avakati ndafonerwa namama vati chiriwo kasauya mukwasha rigauya taura nababa ndo ndasvika paya ndikasvika nemunyaya nyaya akati atauya munyaya akanzi kunyaya wandiyeye zvikati vada kuti vakuita nemhuri dzavo zvandakandoda baba vavo panapa vauya asi ndoda shoko raavava vatange vabvuma kuti mimba vakuida ndo ndaudza munyaya vakafonera vakati ndichafonera chibaba kuti imba ndakuida akatonziwa uchasungu aiwa pana vandaida kupinda aiwa musi uyo ndobva ndati kuna tezvara inini ndoda kumazoro saka ndiri kukumbira kuti
mundichengetera bhaiki kwandairisiya kwasekuru kwakugara nakutina mzimbo mwedzi kwana wapera tinosiya kumba tova ndada kuirana murudo tobva taenda uko saka chakanetsa mai avo ndechekuti ini ndada kuchinjira basa uko kunoshanda saka paishandirwa ma$12 ndikatoshanda 6 days ndinawo ndova ndazova neumwe zvikanza unoziva kuti munhu akambomira basa boni ndakamboshandako anoshandira $7 ndova ndati rigandichine ndidzokera uko saka ini pandakadzokera ndova ndanotsvaga kuti basa ndariwana ndova ndaenda ndiri gandotora bhaiki nine ndakasvika kuma8 ambuya akati handipo ndinouya manheru tezvara wakabva kandi kunofona kuenda kumashopu ndobva ndabva kumashopu ndobva ndauya kwakasvika muvarume 2 anga nechidema nechibhebha chinzi ndaona tezvara wabva kumberi nguva kwaiwanetsa yekuti atouya vombagara neni papo zuva rese ndinakana kurya kana kuti ava vakauya vakati varume vari kudiya ndikati vari kutaura nyaya dzavo vachidii ndobva ndabva paya vambafondeka kana ndiri kumazuva ndikutopira zvindiri kuya ndenge ndakacheketwa kubva ma8 kusvika vasvika kuma6 ndakabva ndisina kurya ndakudii ndova ndagara paya vakati inini murume handichadi nekuti anga asipongo yese auya ukagara vhiki akudzokera futi uko kuda kuda kudzoka kunemwe mukadzi saka ndiri kushandisiwa nyaya iripo ndiri kuti nditi bhaika runa parunoenda kusvika anosinga zvinhu zvangu uko akatenga lowe nekuti akasaduka nezvinhu zvangu saka ngaani zvinhu zvangu kuti bhaiki riri pano akatoti avatezera akati munhu anogona kukusungisa wamutorera tuti bhaiki mudzimai wangu akati torai bepa ngaasaine kuti asiya tuti bhaiki wobva ndipa bepa ndobva ndasaina zvisiri wobva vanditi ndobva ndati hauna mudzimai wangu inini ndangwaya nepeturo kwandoenda kuda kagara zokusvika vakanditi kwai kuti asanosungisa ndakamanikidzwa kusaina zvisirizo chiti bhosi ndikasaina zvisirizo ndinoti ndabvuma zvisirizo vaitaura kuti ndanotora zvunhu ndobva ndabva ndikati mudzimai wangu ndipo $5 kudzokena ndinati mari womba natezera kwavaripo wanzo natezera womba vati womba papo ndatodzoa nemunyaro wako zvandipaka ipo nokuvara ndova ndasvika kumba kwavo kandipa $3 $2 zaikwanisa kusvika muteguti ndova ndaenda kunomanga yangu kupolisi dhora romba svika mukadomo ndobva ndazobva netsoka kubva mukadomo kuma11 kunosvika kubasa kwandaifamba vatora bhaiki ndo vakakonzeresa natezera ndayawirikana vakandichengetera vakati uyu murume akundishandisa ndikuda zvinhu zvangu zvive panapo ngaasiye bhaiki ngaasaine kuti asiya bhaiki asaenda kupolisi tezera ndovakati munhu anogona kutisungisa mumatorera bhaiki ndikazonopigwa kupolisi bhaiki tikuda kudzokana mambo ndechekuti tezvara vako vati wakanga wasiya bhasikoro uchiti ndinokuidiamond iwe udzira dare kuti kwete zvekutaukana navatezvara zvakanga zvafamba ndezvekuti ndakandagara ndarisiya kumurudo pasina zvekutezwa tomo kusvika ramahoitana zvitemo ndakakumbira kuna tezvara kusiya ndichikumbira murudo ndichiti ndakuenda mombe yakambotaurikira mombe haina kutaurika asi kuti pavaitaura vachiti ndoda baba wakauye pana ndasvika kumazuva ndakazwa mai avo vachiti baba vari kuti maka nenyaya yemubhedroom panapa saka ndikataurana severe tikawirirana ndoda kuti mundichipe mombe nekuti makanodza nyaya yemubhedroom ndoita kuti hawa isina kusvika nekuti vakanditi kana ndawirana nababa ndichazodza kunyaya zvandiri kuda kuuya kwamakaita muchingidzo nyaya dzopamini dzaifunga kuperera kumba kwenyu uyu akazotiti baba ndataura navo achititi kana ndataura nasevere ndikudahavana kamboita zvimomuvakada kutanga kataura nasevere inini vakanditi munyaya takufonera zvandiri kuda kana ndawirirana naana kufonera vakambozotorerwa bhaiki ndakatokodza ndiri kuuya bhaiki hariende so ngatidzokerei munyaya iyi tichiti isu kukangazhana kwose kwamuri kuona kuchitaurwa nedare kuedza kuda kuyananisa vanhu manzwa mamwe mutonga achiti hatisi kuona chingaite kuti imba yenyu inzi yafa handiti mapawa but imimi mukagara pamberi pedu apa sokugara kwamakaita muchinyengedza dare handizvo hapana zvamuri kuita because isusu hatina zvinotapekita handiti apa panoda kugarirwa chokwadi nevanhu vanoda kubatsirwa nedare kuti kana taakubva panapa shuwa dare ratidii ratibatsira amai ava vasatambise nguva yeupenyu nekuda kwebasa tese vamuri kuona muno hakuna asina kuenda kubasa hati mapano but nhasi takagara pamusha chinhu chinonzi musha chamakatoita chokumakavaka dziri mudhauseni mukatenga mombe dzenyu mukaita sei ndo chinhu chakakosha muupenyu chamakaita imi then
mabasa kuvanhukadzi vamwe vakaita semi. Toda kuchaurira inyaya tisingakuvanzirei. Munogona kupesaniswa basa nemukuru wepabasa achiuraya imba yenyu, achikuchinjai, achikuvhiringidzai nemurume wenyu amupa. Ezvino kana maishandira kampani 1, mungade muchingori mese pakampani penyu muchingozva kuti right shamwari ine handisi kuenda kumusha nhasi, iwe ndouperi. Enda unoona kuti kumusha kwakamira sei kune vana. Madzokawo baba chimbomhanyai munoona kuti zvakamira sei. Imimi mukagara pamberi pedu apa muchifungidzira kuti muchazoramba makadai, mune muchinyepa. Tachitikuudzei kuti kubasa kwamuri kurovesai hana. Isu takakuenda, ini ndakaenda 87 muna 2000 ndobva ndadzoka. Handiti makwa tapamba kubva muna 2001 kugara pamusha tiri pamusha pangu 2001 kusvika nhasi 25 years. Handiti munobvunzwa. Dai tisina musha iwoyo tingada tichingori mombe dzemashango. Ndikuti machaina hasi wakamisha iwoyo kuchaina. Majana alikuwa kamisha. Hello. Sitaito gratese ni murume ndiye akatobuda mbo mateka. Awa akapota pangu. Ni murume akati. Sitaito sana tesa akatutiza akazunga basi. Nengona nasa kudiwa basi. Da izo majana kondineka kuti murume ga ndo wa basa basi. Basi amaye zvinoga chirunga izvo kuti muite vanhu. Nguva inopera 35 years munhu achatarisirwa kubereka. Point 2 arerai vana venyu. Erai vana venyu nenzira inoita kuti mubatane. Musanyanya kufunga kuti kana vana venyu vakange vari kunava vanetseka zvisingaiti. Kana musingadei kuti vagare kutaura kumaholidhes vanomboida wei. Avasati azingu vakamboenda wangu ndo ndakawisa kwangu. Which is good. Vana kana maholidays ngavo even venyu vacho muuyo holiday. Holiday vana vese varipo. Zviro arikutaura munomukadzi ndisu. Zvinenge zviri right. Ende vane pfungwa dzechirume. Musarambe mune pfungwa yechikadzi haishandi kumusha imisha. Varume vachitaura zvimwe zvavanenge vachiziva. Varume vane pfungwa dzakati kupfuura madzimai. Imimi vana kana vachinzi ngava hapana chakashata kuti vana vanzi vari vese venyu nemurume. Unless imimi muchida kusarura kana kuti mune kafungwa kekuti kana venyu vakanzi ngavadai veuyu kuti vanozida here musikamuchengeta vemurume. Mufunga kuti kusachengeta vemurume veta nditongoramba nevangu vacho kuti vaende panzvimbo iyoyo vanozoti ndotaukatendere kuchengetera rope rakagara kwadza zvari kupenga nasauti yekuchengeta vana ivavo. Ndo motosimba muchitowana vanhu vanoti uya tibatanidze vana vedu tiite mhuri imwe chete. Handiti mogara muchidikiri. ndingadi kuti vagare risina kuvaka. Ndakatovaka ida kuti vana vagare. Saka vana ngavagare. Kana muchiti mai vanorwara, ko kana mai vachirwara munoge kuti mai uyai kuno tikuendesei kuchipatara. Koimi vana venyu ava vana vavo vanochengeta mbuya wavo. Avadiki. Kona vanakomana vazukuru vavo Ko varoora vavo. Mwana wangu ndiye mzukuru mukuru. Varoora vavo. Vane vadiki, vane twana tudiki. Kozoti muroora neshinya nechiche. Bamba favo mudzimai wangu pana tsange mudzimai wavo. Pane mainini vava form 2 izvo. Enge form 1 atanga kutaura uyu mukadzi uja ana ubatsirwa. Muna room mai avo. kana vachidai Ndo vakauya kudai vanhu vasina saka mungatipedze nyaya munogona kuramba kumusoro zvamaitanga anoziva. Inini ndakatomboramba anomukadzi abva ndatozi ndakamurambirei because ndakazongona tisizozi ndizogona kuitika here apabata. Saka isusu tikutoti imimi munogona kutongorambana musina zvamaita. Ndikunyemere mbeva ndemukazwa ndakarambana naye ndisina ndaendera naye. Maita tenda ndakaita nechi. Tikambona tarambana. Ibaka kuti utibvunze kuti chii chakaitika hapana unokwanisa kuexplain kuti tikasiyana nechi. Tikangoona pamwe. Saka iniwo futi esatambokudzara zvinhu zvenyu zvese apacho tari murambana. Asi kana mafunga kusiyana, chingosiyana iyi because kuno mwana anogona kusiyana kuti pasina zvavaitirana. Vanongofunga kuti takatongosiyana. Nokuti mungatambise nguva yeupenyu varume. Handiti mapawa.
Saka mukufunga kugara mese here kana mukufunga kuda kusiyana. Baba vatu vakupindura pamusoro yechangamiri wangu apa pavana vedu apa chokwadi ndo chandandiona ndochakashidiwa nekuti inini semunhu kuti ndikure kudai kudzikana ndikuita zvinhu muri gozekewo ndibetsera kuwakamusha sezvizvi zvinorava ndinofunga pane vanhu zvandinge ndichitofunga nekuti varoora vandinawo ndine varoora 5 saka ndikuti pane kamusiyano kadaona bedzi kakuda kuita pane muroora wangu ndichokwada hapana ndiri kuronda tsoro yacho ndichibvira pakuti saka makanza ndakati hatibatanzei vana ndiri kuronda tsoro yacho ndida kunasi kuiona kuti muroora wangu anoda oda kuwandira asi mawandiri uyu ende zvinondigwadza ndakuona kuti mapepa anenge akanyorwa zveproperty sharing ini ndichiziva kuti muroora arogwa pamusha pane vana vatete vakewo vanomupa makiwa kuti chibika ndiro dzizopakurirwa nanyika idzi ndizonopakurirwa nanyika hatisati kana makiwa acho asinga apiwa totosvika kuproperty sharing saka ndinozofunga nechemukati nemukati memwoyo saka ndambopataura chiti handifungi kuti yakanga yarongeka iri marriage yechokwadi yakanga ichiita semarriage yekuti yemadzirira ekuti zvandaita zvandine vana vangu zvandasangana nemuchinda handidawo indoda kururama ndakarova sikuru yangu akandichengetera mhuri yangu nekuti kana mambonzwa ndakati pavakaroorana pakaita 6 months pasina chinouya kuti kumba vana vake vachitambura saka nanhasi tisati tambonhakana sadza racho ranzi rabikwa atiwa mapfiwo asi tichikwanisa kudaidzana kuti tiri 7 na7 kuti ai muroora hatisati adza sadza rekundiromaka nanhasi tongoti izvozvi vanhu ngavangotibvira nechokwadi kuti kana zvinhu zvedu zvapana zvataikudzingira toona marriage haisi chinoimba isipo haipo mafara ezvino yakatozoona kuti what's the way forward vaatonotora mwana ane mimba akatonoroka kuzvikuru akatonoroka kuzvikuru ukatarisazvo mambo chimwe chandetaura kuti basa ngaasiende ida kutaura ndisati kubva pandakamupa gwahedhi kuti shanda uchiona mhuri yako akashanda mari akichera kanika maraunda rinochengetesa baba kumba vatezvara arotengesa atezvara kumba iye achiti akawanikwa muchitaura mati munomudare chakati kana akasevenza mari iyoyo ndeyake zvazvisina basa kana tinge taita mhuri ndozvakonzeresa kuti mune mhuri yanga iripo taingoti ndozvakonzeresa kuti production yacho vangaitaurwa paya kuti ukwa kuchina vana ngove mukadzi womumba chete ndozvaisi kuti gadzirisa todawo vana ndakatomuroora nchindine mudzimba wangu toaitodawo vana zvakaramba kuda kwamwari achekwa zisikizo operation vakanoguma toita ndoita nanhasi taite 5 saka taarira kujekesera here kakukurai rikaedza kukudzorai mukati memararamiro imimi muri vaviri muri kuti chii ini mudzimai ndotomuda kana abvuma kunogadzisa zvinotsanogisa majadheo oteererawo kana sababa ndikataondoda izvi oteerera kutotanga tikodhoni zimuka tikakona atakatofona kumba kuna ambuyo tongofona kana kwamagati isi tida kuti tiwirirane muno kuti ndatibvumura tamugatika tikakonana inda kwama dzangu kunyande dzeukoko asiyana kuita mnadzokona tezvo gozi ndipo uchipisa murume wako uyu iwo unotodadza kuti unonge uchifonera namai mai vangozi barika kuyarika uye uchatire kufonera kumba iwo kana wakonana nemurume wako chikombera kuendesa nyaya yakona gozi unoipisa uyu nava iwo ipeezvo unoziva kutogwanayandadza kuti vanhu havana problem vanomboya voita zvange wakona vozivaona kuti vavese ndokusaka baba vate zvavanga wakuti chindai notaureko kana mazowirirana kumwe gozi nemuchita mauya madzimaida mauya maida iwo kakona nemurume wako kana tokona kuti tibati nyako usaidze iwo kumushako wava kwauko ava unonge uchitoipisa mukuwasha uyu chese chaitika ufona ikoko avatozomona kunge uyu munhu akashata zvingaiti ivi moti makonana futika mowirirana kuti vanatezvara vanosara vane pfunga kuti mawirirana kuti uyu munhu akashata
pamenya yakapota ndio imwenyaya chete iyoyo shure mokunge mushure mokunge uyu auya nababa vachitauya nengoro ndo pakapinda baba vangu chingopindura mukati metare kubuda murumberi kana vanhu vese havana kuramba kumwa vanotambudza kuti nyaya dzinowanhava inyaya dzoitwa nemunhu hadzitowi kwamambo hapana nyaya inofana kunge iri pano pamambo ndikakwanisa kuenda natega pasina vanopinda kana vanofonera umwe tinogona kuenda mberi but yekuzofonera umwe ipowa zisizoona mungona mukadzi havanotovanziwa kuti aripo imombe kuzwa kunzi imini andi mombe manyaka uye mombe yate ndakanzi ndinopiwa patakazokura nepanyaya yemombe ndakati iwa hazvigoni kuti ndipe mombe dzatikashanda tese chitora mari undipo mari inokwana mombe aiwa motoridze mudanga aida kutori mudanga ndo yaida taura naizvozvo ndakandokupa mari yembombe ukapota kanyaya uona mambo nyaya yake unoenda unotsvaka mombe iwewe ngokubata kowaiwana ikoko umouya nayo maybe imari itika mungomaya ndiyo mari zvaunena nazvo kwete kuti unoti pamumbe dzokudzakunazopanezo hayo wakungoipisa kuti chinyakanyaka zotaura billback rakuramba naro pakutagwa mashoko ewa ndabvuta ndakatauramusi wacho wakandigarira pasi ndakakumbira ndikadisiya inotora hama yangu vakaramba ida kuzondichinjira nyaya vakanditonga ndindega chichinyarira munhu wabereki indaona mapoints enyu mese mugaviri amai murume wenyu ari kuda mwana marinzwe murume wenyu uyu ari kuda kuteererwa kana chitaura mavanzwe kuti kana itaura mukadzi wake anonzi koti ndi baba vari kutaura mababati iwe wechamwari iwewe usaita chitsotsi hakuna munhurume tsotsi wesi kana wafunga zvauda kuita mumushaka kuenda panenge chitsotsi kuroora chamwari ndo panonzipapari nemanyanga ridii ari kuti wozi ukafunga kuti chitsotsi chakanaka ndechemakondomu nekumabhawa utoenda neguchura koti makondomu wokuenda panenge kumukadzi waoneka watoda murona jose woti peserere wazvona zvekutogara nemunhu ndo panonzi nemanyanga ari kuti uona tananza manazviziva kuti une munhu kana iwe wafunga kuti uda kurora mukadzi uchitomisa mumusha unofanira kuve mutombo wejekerere mukadzi uya vanongozviziva ndo zvaitika chikanaka chofambiswa nzira yani yacho uyu mukadzi kutopa pressure yekuti ataura nemunhu yekureva kuti wausi kuda communication pakati pevanhu vaviri of which uyu manje anodzamara azoipinza nepressure yake yega manje akuona kuti ndikadaisiwo baba vaka zvavakutoita asirizvo saka iwewe iye zvino gadzisa nyaya yekuti mukadzi wako mudiki nemukadzi wako mukuru vazivana bababa vatozivana ndo yekutanga chechipiri iwewe ndowanda kuti unenge uchienda kukadoma nekumazoe vamwe varume vanotoenda kuuk nekuno iwewe pawafunga kuti zvinhu zvako wazvichengetesa kumazoe zvimwe zvako wazvichengetesa kuglasgow handitika wakutozva majuta ako handisi kuti unenge wanga uri muroi vakunoda chikusero tokuti kumanhei kunoiti dhadhadha asi zvausingagoni zvechirisero unenge wotoona kuti kana dziri iri wiki kwandizivi kunongozvita sei kana kuti 2 months here nekuti uri kuona ava mai zvinova kuchedzera kuti dzakusvika ma5 months imhosva inonge ichitopara iyo hazvidiwe nemunhu anonge wechiti mudzimai wako saka tiri kuti isusu sematauriro wangoita kuti zvinhu zvatiri kuda kutaurirana panapa zvikagadzirisana tinowirirana iwe ukagadzisawo zvauri kuitiwo mukadzi wako ndozvaari kudawo kuti zvikadzisike kuti muwirirana nekuti kutaura kwese kwatiri kuita panapa imi pachenyu nyaya dzatouya panapa 1 hapana nyaya inoita kuti titi pane imba yafa chechipiri hapana chinombopa nyaya yenyu haina painofanira kuuya kuna mambo kuti noite zvo hapana patikukwanisa kutonga mombe kapa panyaya yenyu totonga ani zvobozi kuya kuno kuti ufanira kuita kutonga mombe 2 3 roso kuno kusi hati kuzogara nyaya dzenhaurirano kuno kuzozi nyaya dzamboenda mumamisha vana baba vana sekuru vanani hatitika muna nevamwe vakadaro kunoku kana maya kuno kuti anita kutaura zvokuta mombe 5 tikanichachitaura zvinhu zvinosvimu nesaka yenyu nyamwaina iyoiye ndiye kuti munofanira kurayirwa shamwari kurayirwa uchiteerera wamai vemba unoziva zvinofanira kuti zvimwe zvinhu zvese
zvaunonzwa kana kuti zvaudi uita zvinhu uchiteerera unozwa kana wanemba usanyanya wega ichi chimwe chinhu usati wachifunga zvakanaka nakunogonewo kana kune vamwe vakuru vanogona kuti vachikubatsira zvavangofanana newe shamwari uri baba iwe kwanzo hakuna baba nemusha nyoka ikapinda mumba kuna baba vanotwa iyi ndakumboita kuglasgow rikandimbomusiye ikoko nyoka ipinda mumba iwotochinja imba kana iwe uona mukadzi achita dambudziko ka iwo sababa mira sababa woita zvifanana baba kana wozona kuti ane nharo ari kuramba manje ndokuuramba hautizi wozokatiza wokuradza ndoutokurikwa kane munhu hautizi sababa iwo declare kuti shamwari zvakati kana richade munhu achida kuona munhu at least unozati zvimwe zvinyango unozati nangoshanda maybe pa 6 months vanogona kutosvika kutonzi waupe vanozi maternity leave kwa 3 months awani wotozviendera kumaternity leave yako ukachengeteka mwana kako mazuva anokaoshanda padhuze nepa unogona kuti mese muri kushanda munotsvaga munhu anokubatsira anenge aiti onenda hako basi unenge uchese zvaunogona turi madzimai anoshanda ngatizotsvaka kuti zvinoita sei kuti mwana waari mudiki anogona ke apane mwana anosvara kuti inenge isisiri mhosva yako wega baba varipo baba mugona ndi kushanda atiti mwana wedu uyu kava yanda muchengeti kusvikawo paanenge aitawo level iri nani plus mese mune vabereki vapenyu mundikuzvoti mune laki mune vabereki vapenyu makatosiyana nezvoti sisina saka zvichireva kuti munogona kutosvika pakuti mwana vanogona kuti hapana mama aita kuna mai venyu mai ava varipo saka zvinhu zvenyu zvese zvakangorongeka hapana chinoita kuti mukonani 4 years shamwari usanigira makore achiwana esiyawo karowo ka1 siyawo 1 kaka wodzinde uraundi ga uri munhu atovakamusha samusha urorugarani wovakembeekwekanaka waita sei seunati garani imba yacho hapana kanaka unozwa kuti isusu vanhurume ndikokutaura isu vanhurume naturally vese varume uri kunagiri panapa hakuna norora mukadzi akasada mwana ibvunza nengwanzvadzi yakwe muri vaviri anokutaurira kuti angazi nekuti uri mwana wamai vake zvake zvimwe zvinhu anogona kudi but anokuudza kuti shamwari inisu sevarume isusu hapana asingadi mwezi mwana mumba hapana asingadi mwana kamwana kanoti teti kachimhanya pamba ndakogara neweti tu ngapaoneka vanoti teti wandikusvikawo chiti chioneka ndoyooneka ndakabatawo tumazepi tinoda noizi yemwana varume isu vari kuona vandaka noizi kemwana pamba inde unogadzisa nyaya iyo shamwari nekuti ukona uyu munhu unotsvaka umwe munhu ka otherwise iwe unogona ngoitori munhu anoda kuti upfuura munhu wainaye ndikutokutaurira kupfuura munhu wainaye saka unogona kuenda unogadzisawo maareas akati magrey areas ekuti unogona kuti ungwasota wowazota wogara zvakanaka murume wako yanodowo kuti pange pana chinenge chichita unoiswa iwewo shamwari kana wofungawo mudzimai hazviti zvechiwandi wakanga watoudza mukadzi wako kumba mombe watori mudano inda kupasa kwako unopiwa mari wehoda chikananga chako kumukadzi vanhu vozivana simple takadawirana chiti mwedzi uchipera tonotaurana ndokusanganisa hama dzangu dziripo tokuisana votiasanganisa saka yakazunza kuzofona tasika rogodora rogwenchida kuti ndionasangana gomba oita sekuti ndaivavanzira but zvimwe zvinhu zoitawo matare kumuka uri wega unotadza kuzvikwanisa unotoparira mhosva nawo unofanira kundipotererawo asi zvinongozokona ka 2 minutes zviro zvatonaka wezokandopanikesewa muwanda anodzama mukadzi arei iwe chirega kuchiita chiwande bheta uyazvi akonane nazvo kana kudii zvatouya paari osoftiwo kusvika zvafamba ukangona zvazongobva paari zvatofamba zvatopera asi ukaramba uchiwanda zvinoramba zviri pfungwa dzake uyu uchitenderera so andolike kuti anofona zvakanaka isusu wedu havazofoni zvakanaka manje anenge achitaura isu wedu anenge achitoenda ipapo manje wade uiti wariya kuti glasgow kukaita imwe nezinomakadzaiwachida mudenga wationa mwanyimwe andowazva saka murume akachenjera manje anomira semurume hausi wega watanga kuti unogona kuita madzimai kumadiro zviri zvotowanika kwese kwese but chizviita semurume kuitira kuti usakonzera unoza wakutokonzera imwe mhirizhonga ira necessary mumwiri yako era panei zvigadzise pachiuri ndokubata uya kumhanya kuti tigova netigova nekuti apeta ndiwane zvako kanafunga zvavada kuita asikari kozi wakafunga zvada kuita ukasaudza uyu uyu anofungwa nezvako wega saka anoti akanofunga kuti nezvozvo saka fanga wangu bheta nditoti
nditowane zvangu ndizvigare ndakabata 12 chakanitambisa ndekuti mapepa akaitwa uyu munhu asati atouya akaitwa 21 November munhu akazouya 19 December. Nyaya dzinenge dzauya kudara chamhanowa pafoni chamari ngari kutauriwe unoziva kuti vanhu tinogara navo magirlfriends edu vanovaziva bohwa kubvunzaka maybe atozviona zveku12 months 6 months munhu iyeye achingwapira indikatozozviona kwandiri chauchau kuti munhu andafunga kuti handizikamuni zvake unoziva ndakazoudzwa nezvemunhu iyeye ndatova ne6 months asiyana naye zvikaita tongorunyarwa zvedu vana nhingi vaita vaziva vese but manje ndakatatova ne6 months ndasiyana nemunhu iyeye ndikachauti sikokuno kuti medu zikama muiziva vanhu ava vakaipa panyaya yeinformation semwari yangu. I want to tell you because once iwe nyaya yako yangobuda pauri neumwe vanhu vakuiziva chete vanhukadzi anogona kunge akatonyarara kwenguva refu but achitoziva madhiri ako chaanenge akuita manje anenge akutresa kuona baba vari kufamba sei tokuona manje saka zvimwe zvinotozikama unototozikama usati watanga kuzviita musi wakatomunyenga maybe after 1 week owirirana naye uyu kwaari zvatosvika vane nzira dzavo dzekutora mainformation dzavainadzo mukadzi vari very dangerous vanhu ava ndo vanofanira kushanda basa riri kutora nhau